Greetings, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, ndangokutenda nekuti asai nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Yes, zvamanje nyaya yandiri kufambira inyaya yehombe. Ihombe. Hanzi mukuru wenyika obatwa achinyepa. Ndizoziva hangu kuti zviri kufamba sei, but sezvamunoziva tinongonozvitora sezvazviri touya nazvo panapa tokuratidzai moita sei mozvionera mega. But ndisandapinda munyaya iyi, ndoda kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndidzodzi dziri pascreen. Handitika kana une nyaya yaunayo yauroda kuti ndifambire, ndibate futi pachini pasame number ipapo. Handitika toita sei tofambira nyaya dzacho. Nyaya ndinayo zvamanje inyaya yandaona paZim ai pari kupisa zvamanje pari kudziya. Handisi kunyeperai hama 1 chaiyo zvototi pakaipa. Handitika saka zviri kunzi izvoni namukoma Simba, iyo post yandaisapo yo. Manyepo ava Mnangagwa Oyanikwa Pachena. Ndaenda zvangu kuti ndinonyatsoona kuti manyepo aya ambori manyepo ei, zviri kumboitika zvakambonyatsomira sei. Ndo link yacho iyo yakanzi Mnangagwa lies exposed as hospital operates without x-ray machine. Pakaipa zviri kunzi chipatara chiri kuoperata chisina x-ray. Amenoti zviriko here zvinhu zvakaita sei zvakadaro izvozvo kuti chipatara chinoshanda chisina x-ray. But manyepo acho vamwe vanogona tangada kubvunza saka mukuru wabatwa wachinyepa papi. Mirai tipinde hedu munyaya yacho, but before we get into that nyaya, ndoda kukuratidzai chinhu icho. Affordable quality health care guaranteed. Handisiri ndakadaro, chakaiswa pamazuva ekukambena, paikambena mukuru vakataura kuti affordable quality health guaranteed, health care guaranteed. Voti chi Emerson Dambudzo Mnangagwa for president. Machionawo chini handisiri ndakachiisa, handisiri ndakachinyora, chingoripo. Saka tauda tipinde munyaya yedu tinyatsonzwa kuti nyaya yacho chichiri kumbonyatsoitika, zviri kufamba sei. Mawana nyaya yacho ndo iyo irapo yo. Zviri kunzi pane chipatara chiri kuNorton, hanzi chiri kuseva vanhu over 100,000 people. Apo icho chakagadzirirwa kuti chingokwanisa kushandiswa nevanhu 40,000. But pakuseva vanhu over 100,000 ipapo, zviri kunzi pane zvinhu zvakawanda zvisina kunyatsomira mushe, kusanganisira mushina we-x-ray. Mushina hanzi haupo. Mawana. Saka mubvunzo uyu wakabvunzwa nani? Let me just read there. Norton Member of Parliament Richard Changirai recently questioned the Minister of Health and Child Care about the hospital's x-ray machines, which has been out of service for some time. Hanzi pane nguva refu mushina isiri kushanda ye-x-ray. Pakaipa zvamanje pari kupisa mawani chaiyo. Saka ndo nyaya yandiri kufamba nayo. Dati tijambire mumacomments, ndokuratidzai macomments, toverenga macomments 1 or 2 toonesana kuti zvakaita sei zvakamira sei. Handitika because nyaya yacho irikuita sei iri kupisa. Handitika okay, rega tidai so right. Macomments aya, comment section inenge ichibvira all the time. Zvikanzi, why can't you talk about something good
about the president. Hanzi ko sei ko musingatauriwo zvakanaka zviri kuitwa nemukuru. Ane point mwana, zvikanzi sei ari kubvunza. Vamwe wake vakazouya vakatanga kupedzerana ipapo. Zvikanzi telling something good when things are not well, pengera kwawakaroyerwa. Vachare vachitoda baba. Hanzi pengera kwawakaroyerwa, things are not well. Saka tinotaura chii, anything good, zvinhu zvakaita sei zvakamira zvakadai so. Zvikanzi we don't have a president in Zimbabwe. Handizvozvo zvaari kutaura kuti ari kuzvowanawo kupi, but ndizvozvo zviripo pa sezvamunoziva ndongoya nazvo sezvazviri, toita sei tozviona tozviverenga handitika. Zvikanzi that's how varakashi behave. Nothing positive from you people besides insulting, defending what is wrong. Hanzi ndo mafungiro evarakashi, ndo maitiro evarakashi. Havana chavanoziva, havana chavanoita chine musoro, vanongoda kungodefenda, kungomiririra zvinhu zviri wrong. Handizoziva hangu ndo basa revarakashi here, ameno ikoko, but ndo comment yacho richi iri apa handitika. Zvikanzi vene vayo tisu kwete maforeigners. Ari kuti tisu vene vayo vana veZimbabwe, vana vevhu tinoita sei tinovaka nyika handitika. Zvikanzi neuyo wokupedzisira uyo, is there anything good to talk about? Amenoti munoionawo sei nyaya iyi, zviripo here zvakanaka zvekutaura pamusoro pehurumende yedu zvairi kuita, kana kuti hapana? Taurawo mafungiro ako, isa maonero ako mucomment section, wotaura kuti aiwa zviripo zvakati nezvakati nezvakati, vasingazivi voita sei voziva handitika. Rega ndiverenge zvangu tuma comments ekupedzisira before I go. Hanzi akakuroya kana akafa uri pama1. Vanhu vacho vaitoda zvekutodaro. Hanzi can you kindly tell us the good works? Zvikanzi titaurirewo magood works acho tizive kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei handitika. Zvikanzi ko zvamakati vana vachadzidza mahara zvakazodii? Hanzi makazodii? Pakapromiswa futi free education kuwanhu, kunzi vana vadzidze mahara, ndozviri kubvunzwa neuyu kunzi ko zvakazoita sei? Saka ndonyanga ndakangokubatira iyoyo kuti aiwa kune chipatara chiri kushanda kwechinguva ezvinozvi chisati chiine ma-x-ray, chisati chiine zvikwanisiro zvakakwana zvekushandisa, yet paikambenwa paida kunzi vanhu vavhoterwe, vanhu vakapromiswa kunzi aiwa muchawana affordable quality health care granted, but right now chipatara chaita sei chiri pama1, hachina ma-x-ray. Aiwa ndonyanga tikufamba naye zvamanje manje kuti ndikuratidzei kuti vari kumboti chii vanhu mumastreets umu, zviri kumbofamba sei, chii changa chichiitika, zviri kumira sei, zvakamira sei handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.